Makadini makadini rudzi ini kuno hupenya nhasi kuri kudarikira mberi nokudzidza pamusoro pegukumba rinonzi pachinogara denga nzvimbo nhasi kuri kukurukura pamusoro pemadenga gume omusiki avakasika e, nguva yakapfuura kukakurukura pamusoro pezvemadenga ivaya kukakurukura pamusoro pezvedenga rinonzi ava rinova denga rakaiswa munhu achibviswa mudenga rinonzi chisi chisva mushure mekurasikirwa noumwari arunzirwa eh, nadhiabhori dhiabhori achiri kunzi mukurumbira kana kunzi lucifer Saka nhasi nguruda kukurukura zvakazadzisika mushure mokubviswa kwomunhu muchisi chisva uchiiswa muava. Musiki vaona munhu akanganisa arasikirwa noumwari hwaakanga ainahwo hwaisakisa anzi Mwari. Vamubvisa muchisi chisva vachimuisa muava. Madenga aya anga akarumbirana semarumbirano aari pakuareva iko zvino. Chikonzero isusu kana kuri kududza sezviri kudzidzisa mwoyo muchena kuri kududza madenga aya ari mumuronga mavo sepakuvamba. Ngosaka kuri kuvamba na Gadzika Chisichisva ava Chivenyanya chiriko chaicho kumbira muvambi chidzorera pachabva. Kuri kuareva ari mumuronga mavo sopakuvamba. Asi zvakazadzisika mushure munhu arunzirwa abviswa muchisi chisva e, akabva aiswa muava chikonzero ava yakanga iri pedyo nachisichisva muponesi wakabva vazosudurudza denga riri kunzi ava iri panzvimbo yaro richibva raiswa panzvimbo yakanga ina chivenyanya chivenyanya ichibva yabviswa panzvimbo yayo ichibva yaiswa panzvimbo yakanga ina ava. Saka nokumwe kureva kuri kududza vanhu pavakabviswa muchisi chisva vachiiswa muava, nzvimbo yakanga ine ava yakabva yachinjwa nzvimbo yayo payakanga iri. Payanga iri pakabva paiswa denga rinonzi Chivenyanya. Panga pane denga Chivenyanya ngopakabva paiswa denga ava. umo makanga mava nevanhu zvoreva panga paane mukana e, pachive pedenga ava earth nedenga e, chi, chisi chisva mazi panapa pachive pemazi pe, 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 pe neearth pakabva paiswa venus venus ngochive nyanya nzvimbo yevashakabvu saka izvi muponesi vakazvizadzisa iri nzira yekudzivirira munhu munhu kudai usadzokere zvekare kuchisi chisva uchigere kugadziriswa zvizere saka mushoko rinongodudza munhu paakabviswa e, muEdeni mu, mu Musiki wakabva waisa e, bakatwa kana munongo unodzivirira nzira inodzokera muEdeni. Edeni ngomazi ngochisi chisva. Saka paakabviswa imomo achiiswa muava muearth e, ngo pakabva paiswa denga rechivenyanya panzvimbo yedenga rechisichisva nedenga reava. Denga rechivenyanya richinzi ngonzvimbo yevashakabvu. Saka zvoreva rufu ngorakabva raiswapo kudziva. Denga rechivenyanyi, denga reava rakanga riine munhu nedenga rechisi chisva rakanga riine muchero woupenya kunoku. Chinonzi muchero woupenya ngoshoko roupenyu reupenya, shoko rinopa chiraramo, fungo kana dzidziso youmambo inoraramisa. Saka zvoreva pakuchinjaniswa ikoko kwakazadziswa madenga pane zvakakanganisika kana zvakazadzisika mupfungwa dzemunhu uchirarama. Chikonzero madenga ese iyaya ari gume ane nzvimbo dzinomiririra madenga iyayo mumuviri womunhu. Nzvimbo idzodzo ngo dzinobamba masaisai emadenga ivayo dzichisevenza nemasaisai ivayo akabambana ose kuva gume anobva amisikidza chinhu chinonzi fungo. Saka zvoreva fungo romunhu rakakanganisika pakachinjaniswa madenga, denga reava richiiswa panzvimbo yedenga chivenyanya, denga chivenyanya richiiswa panzvimbo pedenga ava. Saka pane zvakabva zvakanganisa kana zvakabva zvachinja muonero wevanhu, mafungiro avo nemazadzisiro avo zvinhu sezvazviri zvaisakisa vanhu varege kuva nemuono poshi, varege kuva nemafungiro mamwe kana nokureva kumwe. Inhau yokudziva kwakanga kwazadzisa Musiki kudai vanhu varege kudzokera munzvimbo kana mufungo rechisi chisva chinonzi Mars kana Eden. Ngosaka shoko richingodudza Idheni rakabva ravanzwa pameso emunhu, zvichireva pakabva paiswa chifukadziro chokuziva kwakanga kwamumunhu kwakanga kwauya nokuda kwokudya muchero waakanga arambidzwa. Wainzi muchero ishoko raakanga anzi imimi hamufanire kusevenzesa shoko iri pakuvaka naro. Shoko iroro ngorinonzi kuziva. Saka munhu paakayanana neshoko rokuziva iroro akabva ava nechifukadziro maari. Saka chifukadziro ichocho chakabva chakonesa munhu kudai uchirega kunyatsonzwisisa zvizhinji pamusoro pechiraramo chakanaka chiri maringe nezvido zvemwoyo wake. Saka ngo kudziviswa kana kufukadzirwa kwakanga kwazadziswa munhu kudai urege kuva neruzivo. Asi Mambo Kosha vachiuya vachifira vanhu, Mambo Kosha mudaidzo wakazopuhwa Ishe Jesu mushure mekufira vanhu e, agumesa kuziva abvisa chifukadziro chokuziva muvanhu akabva azodzokera kuna baba mushure mekupedza basa rake ukabva vapuva e, chigaro chiri kurudyi rababa ukabva wanzi vakunzi mambo kosha kana omba gwai rakabva rava gwai saka isusu e, kwakasara muava mwoyo muchena uri kudzidzisa isusu nzira yokufamba nayo kudai kudzokere muchisi chisva kuvambe kudya kana kuyanana neshoko kana muchero woupenya wakakanga kworasikirwa nahwo pakwakanga kwobudiswamo kuchiiswa munzvimbo kana mudenga rinonzi awa earth. Saka chokuvamba denga iroro chisi chisva richigere ku, ku, kuzaruka kudai kuvemo kopuva mukana wokubamba fungo redenga iroro nefungo iroro kuchagona kurayiridzwa nzira yemasvikiro eko kuchisi chisva. Chikonzero masvikiro ekuchisi chisva kuzadzisa isusu kuburikidza fungo iroro kana kozadzisa zvinhu kuburikidza fungo iroro kuri muno mupasi ngozvichasakisa denga iroro rinonzi chisvi chisva riburuke muava mu, mu mupasi rofukadza kana kuti rofukidza nzvimbo iri muava robva ranzi kova muchisi chisva. Chikonzero chimiro chechisi chisva Mars e, idenga rine mukana wekugarisa zvinhu muchive. Mudenga makuri kugara isusu e, rinonzi ava earth inzvimbo inogarisa zvinhu kuone. Saka pakuchanzi pa kodzokera muchisi chisva kana kukazadzisa zvakanaka kokokera mabasa edu kuburikidza fungo rechisi chisva. Denga rechisi chisva ngorinoburuka muava robva rafukidza kana kuisa mumvuri munzvimbo iri muava. Vanhu vovamba kuzadzisa zvinhu zvakanaka, zvinhu zvinobva zvachinja, madanha obva achinja nemazadzisiro ezvinhu zvinobva zvachinja. Chikonzero simba redenga re chisi chisva ngorinonge rova kukokera panzvimbo yafukidzwa iyi kana ine mumvuri wedenga iroro e, chisi chisva munzvimbo yeava. Koreva ipapo uri muava wafukidzwa nemumvuri kana vafukidzwa nedenga rinonzi chi, chi, chisi chisva zvinenge zvaakunzi kova muchisi chisva chikonzero kunenge kofukidzwa nechisi chisva kowa sevanhu vafukidzwa waamudenga kana kuti vaamuimba kana vaamumumvuri vechisi chisva saka kune kwakunzi kovamo kova muchisi chisva chikonzero zvose zvinonge zvova kuzadzisika munzvimbo iyoyo zvinonge zvichizadzisika kuburikidza simba nefungo rechisi chisva saka panguva ino e, ngakushingairire kuva nerudo ngakubambane kuvambe kuzadzisa zvinhu mupasi panapa e, muava kuburikidza fungo rechisi chisva ngozvinosakisa chisi chisva kuchidhonze chiuye munesu chifukidze isu kubva kwova pachiraramo chokuvamba kwevanhu vose kubva pakusikwa kwaPamhidzamo naRaramisa mumbiri youmambo. Nhengo.